Kita sini mulu. Menurut menurut dia senang minum shower. Anda tu kasih diskon. Ada kau yang darah. Kau tu sih saya dah pakai je. Apa ada diskon? Cuma tu tinggal pilih dia. Nanti kamu anggu tu nak cukup anu hati. Ada kita pilih kita lagi duduk sini pilih kita lagi. Anu ada cukup je. Ada. Mbona gumbo rakutochinja rudzere gumbo rakutosvibata semone zvaraita izvi muchingoramba kuenda kuchipatara ongo ndiri kuzviona ngokuti rakusviba asi mira timboona kuti zvinoita sei zvinomukundirasa ndakasvinura nhasi usiku hwese marara muchingogomera negumbo renyu irori kubanda randibanda ngakusiye muchingogomera kudai zuva nezuva pane kuti mungoenda kuchipatara baba venge mungonobayiwa majekiseni mishonga yechibhoyi haidi kusanganiswa neyechirungu iyi hazvizosenza tinosiya mishonga yechibhoyi toita yechirungu yacho kuvava chete unovava mushonga iwoyo zviri kurwadza ka zviri kurwadza kakudzvanya kwauri kuita pano pane maronda ekurumwa nenyoka handitoda kuti mushonga wacho upinde muronda racho itako ndinoshinga semunhu wemurume uku hakusi kurwadza kwekuti kurumwa mushonga wacho uri kuvava zviri kurwadza kurumwa nekuti uri kupinda paronda rakarumwa ndo pari kurwadza ndiko kutoshanda kwacho ikoko kunenge kuchitoita mushonga iwoyo wakaona mushonga unovava kureva kuti unoshanda unobva ushande kamushonga wenyu amira oneka mangwana kuti ndinomuka raita sei gumbo irori mangwana unorishaya here Yo murume wakatogara ipapo mombe wakarasa mambo iyo watokangana nezvayo mombe iyoyo ndoiri kutoniwa tatonzi titoya nayo isitadhi yokuti uye nemombe yacho wegawo wakatogara hako kutogara kuti tiya iwe varume zvamuri kutaura ndiri kuzvinzwisisa handisi kuzviramba handina kurasa nokuda asi kutoti ndakarara nokurwara ai zvokuti hazvese atobasa nazvo inosenzizvo isitaka kuzotora mombe pano ndiyatainga panapo hatina chimwe chinhu chatinoda pano toda mombe yasabu iwona zvokuita kwewo toda kuendesa kurumidza toni apo Kwasi naimi, mama di kuti monyatsotaurana navo zvakanaka.
monzwa kuti vari kuti kudii than kuti mongosvika motanga kupusha vanhu sezvamuri kuita izvi. Vanzwei kuti vari kuti kudii nenyaya yemombe? Havasi kuti vakarasa vachida. Aiwa Merisa, nyarara zvako mwanangu. Siya vaite zvavari kuda kuita. Let them do zvavanoda. Mukwasha, madi kungonzwisisawo kuti murume wangu anorwara. Ambuya, isu panapa tauya kutora mombe, hatina chimwe chatainga panapa. Tazotora mombe panapa. Akutara zvina basa rese. Hadi mtara. Takwenda isu. Tikudzoka zve, tatichidiwa panapa imi mombe. Tikudzoka zve pamombe. Yasapo. Siya vaite zvavanokwanisa kuita. Let them do zvavanoda. Ndine mfaro mukuru amatendera. Ndine mfaro wakawedzerwa mukati memwoyo wangu. Chiona ndakadai ndiri kutadza kana kumira pamberi penyu. Mwari vanoita zvishamiso. Ndichadedza, ndichakumbira kudedza mhuri yangu pasta. Ndisvitse chipo changu kuna Mwari pamusoro pezvaakandiitira mugore rino. Mwari vakandiitira tinogara zvakadaro hama vatenderi. Naizvozvo ndoda kupa kwangu kutenda. Mose makatarisa. Tinokumbira vana vangu muuye. Kumbirawo kuti ndeti musvikowo pari kumhuri yenyu. Mwari vanoita zvavanoda. Naizvozvo tinoda kuvaitira zvavanoda muupenyu hwedu. Ndakabata makii aya. Makii aya ndiri kuda kupa chipo changu chikuru chamatkari itsva yandakamisa panzapo kune sangano rino redu. Kune mwana wangu mkomana achiyambutsa, achisvitsa kumwana wangu musikana, achisvitsa to my husband to be. My husband to be. Opira makia nakabata kusangano general Mwari. Vasingoda kutenda chete. Wati wari kuita chipo chavo chemota iyi Maki anakabata. Wasvika kuna Mwari wavo. Kana kubva nhasi kusvika paoneta engagement vachienda muchato wavo kubva ipapo tenda ikoko. Rakuwanamatira. Rakuwanamatira kuti izo Satani abve padhuze nemuri. Nani hake kana achabva mubako, achabva mumvura, achabva nemativi mana enyika, asawane chaanoita If Jesus say yes, nobody can say no. If Jesus says nobody can say no.
Asi ne baba mwana. Vanhu munzvimbo munomu havatombonzwira vanhu tsitsi. Kana kuti vanzwisise kuti muri kurwara, makarasa mombe nekurwara havatombozvisa musoro izvozvo. Zvakaoma amai Marys. Mazuva ano munhu asisina hanya nemumwe munhu, vanhu vaselfish, anongotarisa zvake wega, handioni chavaitira zvese zvavanga vachiita izvi. Asi nei baba, saka zvino iyi mbudzi yavatora iyi, kana mombe yavo mavadzosera, vachazotidzosera here mbudzi, vachatipa here mbudzi yedu yavatora iyi? Hausi kuona here kuti kudherera Marisa kwaitika? Dai kuri kunziwo ndakanyatsogwinya vaiita here zvavaita zvekusvika vachitora mbudzi. Mbudzi haisiriyo mombe yavatumwa kaina mambo, asi nenyaya yeundyire vakutakura mbudzi. Vangoona kuti uyu mudhara uyu ari kurwara, haana zvaanokwanisa kutiita, ndosaka vaita zvese zvaitika. Ini ndatoona kutoti apa patoshanda huora, nekuti mbudzi yavatora iyi pane pavachaenda nayo here kumba kwamambo, kana kuti vakutoenda kunodya zvavo kumba kwavo? Mbudzi handione chienda kwamambo, mambo haana kwavatuma mbudzi. Mbudzi ndo vakutotora vonodya kumba kwavo nemhuri dzavo. Huuri hwaitika apa amai Marys. Imi dai musina mbovabvumira baba, mavarambidza kutora mbudzi yedu. Vaiti vaiita sei kuna Marisa? Vaivarambidza chirudzi nezvaona hondo yese yange yapanapa iyo vaiita sei? Ivo vaivaudzawo kamama kuti mombe inyi ndiri kuuya nayo, siyai mbudzi yangu. Dai ndaedzana kuda kuvarambidza ipapapa, maigona kusiya marohwa mese pano, zvino taizozviita sei? Saka ndangoti rega vatore vaende, tongoona kuti tingaite sei tidzorere mombe yatakarasa yaSabhuku. Mwana wangu atobutikana zvingaita, ari kutochemera mbudzi yake. Ndimwari vanondigonesa. Mwoyo wangu wese uri pakuti ndapa Mwari. Amen. Kuburikidza neengagement party yangu. Ndoda kuti Mwari vandiitire zvavanoda muupenyu hwavo. Semaitira andaitaya, ndo zvandinoda kuti vagare vachindiitira. Amen. Changwe chandida kukudza chemenge musikuziva yange secret. But ndakungoti nhasi rega ndizvidini ndizvitaure. Building yedu inete ndiri pana patemporary handiti. Mai Jirimba akatitengera imwe zvestand waari kuprija kuti waari kuwa. Marisa idosumuka. Chikuliwa Marisa. Ndane dambudziko rekuzarirwa. Kunzwa kuzarirwa. Ndo dambudziko randaita ndiri kunzwa kupera mweya. Baba Marisa, ndozvandai kutaurirai nezuro zviya kuti dai mangoshinga taenda kuchipatara manobaiwa majekiseni, pane kuti tirambe tichingoita zvechibhoyi izvozvizvi. Izvozvo zvekuchipatara ndozvandisurura kutombonzwa. Inini dambudziko randiinaro ndiri kutofunga kuti ndingaite sei kuti ndidzorere mombe yandakarasa. Zvandafunga mai Marisa, ndafunga kuti mangwana ndomukira kunext village tomorrow morning kunoona bhururu wangu uya kuti andipe mushando. Zvichida kana ndashanda angandipe mombe ndonoripa iye yaSabhuku yandakarasa.
nekuti ndakasadaro handioni tiine rugare pano. Havambotiregerera kana tisina kudzorera mombe iyoyo nekuti vari kutoida sekuona kwangu. Zvinozve kuti munoshanda baba mwanaka nenyaya yeutano hwenyu hwekau. Ini nandiona hangu zvichiita. Mungasanofira mumunda. Hongu, kuzarirwa ndiri kuzarirwa zvangu, asi ndinoona kunge zviritori nani kuti ndinofira mumunda imomo ndichiedza kushanda pane kuti ndigare. Nokuti ndakagara zvinobva zvaita sokunge ndakarasa mombe yacho ndichida, asi mombe handina kurasa nokuda, asi kuti ndakarasa nokurwara. Hongu kushanda mungashande zvenyu baba. Ende sabhuku mombe yavo kutaura chokwadi vari kutoida ende havasi kutozodzokera shure. Asi nekuda kweutano hwenyu uyu baba mwana handione zvichitomboita kuti muende kunoshanda. Asi ndatoitawo pfungwa imwe itsva yekuti taigona kuenda kuHarare kwakaenda mwana wedu Vengai kwaba mudiki. Tinogona kusvika tikatosvikaona mwana wedu apa ari naniwo. Pamwe angatogona kutibatsira. Kunyange iye Vengai akatadza kutibatsira. Muri kuti bamudiki vangatadzawo kutibatsira futi. Handionese kudaro ine. Pijan. Urikuiteko wakamirire bana. Sirizejo. Urize. Pakaiba. Daita ka breakdown pasera apapo sakachi. Ndafunira mbesu staff kuti auya anditese. Andisotere. Okay. Saka anditi ndimimirire panapa ndo saka ndakatochikora panapa izvi. Okay. Otherwise mrise. Aiwa diraji. Badika mndara. Ndiri kuwani kuchechi. Sure. Serious. Andirovi chechi ndirenge ndiriko. Musubatika. Pese panodiwa munhu kuchechi ndendiriko. Hai? Dara pakaipa. But anyway tazongodhumana zvedu. But ndachatouya. Some things should not go unsaid once here. Yes. President Ndep. Ndep, President. Abo. Bozi ndachida kuti ndiuye ndimbosvitsa mashoko ekutenda kuna moms. All right. But since ndatokuona imimi zvitoripo, I have to say it. Yeah. Bozi moms zvinhu zvavakandiitira inini muupenyu hwangu. She has set a very good example for the church, everyone in the church and the community at large. Yeah. Zvekuti zvavakaratidzira chaizvo. Dai kwanguri kunzi mashoko atinonamata anosvikawo kuna Mwari uko. I pray kuti Mwari aifana kuwawedzera mamwe makore kana kusvika pazana chaipo chamari. Because moms yakatiitira zvinhu zvinoyera waizi. Asika makore awanda mwana uyu aenda Harare. Ngataure naye pamwe chete nababa mudiki vacho. Kuenda tinogona kuenda hedu. Tikasvikako takawana vasisagari pavaigara tinozodii. Kana kushaina chaiko munhu anochinja kana agarika achikanganwa kwaakabva. Icho chinomboita kuti asazombodzokawo kuno kuruzevha chii. Baba mwanaka, kana iri nyaya yekushainirwa chaiyo, hatina kana basa nayo. Isusu chatiri kungoda kuti vatipe mari chete yekutenga mombe yasabhuku. Kana vatipa mari, todzoka hedu zvekumusha. Kwezi tinei navo. Zvawataura ndazvinzwa. Asika hatina kana mari. Ko zvanzvadii kuti mangwana tumukira kwabhururu wangu iya wanda ndichitaura. Tonoshanda tichishandira mari kuti tiwaneka yebhasi yekukwirisa kubva kuno kuruzevha takananga kuHarare kwacho. Zvamataura ndizvozvo baba. Saka zvototongoita mangwanaka imomuka makananga kwasawira venyu ikokoko. Ini ndichasarawo ndichiyera bhagidhi rangu rechibageri ndotengesa. Tumasenzi twamuchadzoka natwo ikoko tosvikobatanidza. Toona kai kukwirisa basa. Bati baba mungajerwa nevanhu ivava kutora mbudzi yedu kuti ndiye akarasa mombe.
Ndatotanga nazvo izvozvo. Madundu rega ndichivarwisa zvangu. Izvozvo is past Kevin, zvakatopfuura mwanangu. Ngatichitotarisei zviri mberi. Mwari ndiwe munhu wese uye anoona. Achatitungamirira tichakunda chete. You know, that woman is a great woman. Handidi kunyepera. She has done great things for me and my sister as well. Yeah, I just wish God would bless her. Indeed. You know, nowadays you can find such a person in a million. Zvakaoma kuti une munhu akaita kunge mama wangu. Glory is sure. I just wish kuti God will give her whatever she desires. Kunyanya a long life because vakaramba varipo, it means kuti vanhu vakawanda ndase anobatsirikawo sha. Aiwa. I am very grateful. Zvekuti dai kuri kunzi pano vano vairi vatatu vanogona kuteedzera then nyika inoita yakanaka waiziya. Dai tisiri zvatiri izvo unosweta. It's true. Saka uri wakangomirira panapa? Ndakangomirira mukomana yeye akangosvika then tobva tangoenda tonoita setinogadzirisa breakdown toona kuti ngamixo 1 or 2. Pakanaka regai tichimboswatadza zvedu makumonasisi wangu tichimbo aritika mabooks ungoziva kuti we are towards my exams saka heshi hairi bo zviri kuoneka kuti pari kufamba dzemudanga. Oya tionana. Aiwa bo tokuona sha. Aritika. Alright. Okay, uri kuita sei hanzvadi? Handisi kuzvida zvauri kuita Kevin. Titione zviri kuita Kelvin. Kelvin. Chii chauri kuramba uchiita? Hazvakubohwa iwewe. Mira ndimuroyi. Ngandimutendere shama. Baba taurekani. Melissa. Baba. Ndono dana mai vako. Maita seiko baba. Kelvin. Doctor mbwa yako. Mai Marisa sawira ndauya pano Mai Marisa. Ko munotidaidza muri panza mpite mberi. Yuwina ngwati wandingonzwa zvauri zvandakanzwa. Yuwi ndingonzwa nzika pane minana iri kungoitika izvozvo zvekunzi kwauya mapurisa kwazodini. Ndatega ndingononzwa. Amai mwana zvandaitirwa rwendo runoka. Nyaya yakaitika panoka. Handimbogona kana kuitsanangudza. Kwakauya mapurisa ekwamambo. Hanzi tiri kuda mombe. Yakaraswa navapipo kujana yasabhuku. Saka vakatora mbudzi yangu yakatoenda izvozvi. Iwe unoti zviri zvega mapurisa chaiwo mbudzi yakatoenda ari mapurisa chaiwo kanyezo ni mapurisa chaiwo abva kwamambo kuzva ndichaziva kupiko mamwe matsotsi sawira matsotsi chaiwo azere nyika ino ini zvatondiomera ini baba kokwedini zvemushaone unenge nezvimwe zviripo ko zvino kuri kuendwepi